Agnes, uya utsanangure nhau yako yekundinanga uroyi. Agnes, uya utsanangure nhau yako yekundinanga uroyi. Ora, ambe pamba tiuzeti. Sponsore da. Na yangu ni ipo kuti amaya. Mbona namba zao. Mfoni mali ngelaini rangarumba mama. Andinakona namba zao. Asiwo bakafona bachiti iwe ndisangene kumashoko tiri kuma 5 o'clock dzekunje kwakunodoka. Saka naini iri pane pandakaritoka. Ndichibanda fonera iyo mwezi wangu wa mswa 13 November apo andidaira ndikataura shwa siandoze mugumu wangu wakataura shwa ngataura pashure pekudaro wakati musha kuda kukuta ini ndoti ndinangu ndiagara ndichakwira makomo da kuti musha ukutsike iyo ndokuro ya mningina wangu kwese kuti kufamba tikobata ini ndivane nyaya yangu mapedza amwe kana mapedza kamunomberera kuti mapedza right ndiani wenya ndiani awa ndongwazo wachira kumba kwangu asi pamawira anoita kumba kwangu pamwe pacho anogona kuya ndiani wenya atina kukama mapindu na ukama komuda kuti anorondo sei amai nyaya yakaitika amai ava ndomukadzi wemurume yamupinda mudare izvezvi taurisa yamai amai ava ndomukadzi wemurume abva mudare izvezvi ndini sisi vaEgnes vari kunzi Egnes vakatadza kuziva zita rangu ndinzi Jerita ndobva vataura zita raEgnes vachiripota zvakaitika nyaya nditaura ndikutaura payakatangira amai ava panga pane 7 years vachidanana nemunun'una wavo vachitofambidzana vachienda kumusha vachidiva avasingazviziva zvechokwadi amai ava mushure mekunge vachidanana saizvozvo pakaberekwa mwana vaudzwa kunzi ndo zviripo pane mwana kumba kwedu wenyu hanzvadzi yangu ini anosiyira ini ndiye akauya achiudza ava kuti kumba kwedu sisi uyu mwana uti chimuona chigarisana amai vake naamai vangu tisavirana zvaiyo zvokuti yei mirambwe pana pandau kubasirai pana mazuva atorandika chekutanga kubvumirana mazuva acho kana kuti kusabvumirana muchisana wenyu ndiri kuyaramba mashoko ayo kuti ndakavati muroyi enge ndichitaura kumashure kwenyaya yavo pavari kuti ndakafona pandakafona nhamba inini nhamba dzadziri mufoni mangu handaiziva kuti nhamba nedzaka nhamba idzi dzakapinda mufoni mushure mekunge sekuru wangu vekuchiredzi vachifonawo vachiti ndiri kuuya kurwara kupita hanzvadzi yangu munin'ina wangu ndofunga maybe ndiye akatora foni yangu akashandisa achifonera murume apa nekuti murume wavo kavari kufambidzana saka nguva yakafona sekuru ini ndakatotora nhamba idzi ndobva ndatofoni yangu ndobva ndatosevha kuti timba zita rasekuru vangu saka panguva yekuti pandakati huyai tisangane neifomu yemwana dai vapedzisa ana vakaita kakufanana pana nhamba dzatera kuzvinzwisisa vavo ini pandakakola nhamba ndakanzwa ndadaiwa nemunhu wemukadzi ichitoti udzai vanhu vari kumba vauye tisangane neifomu yemwana mashoko ndakasvika pamashoko zveshoko ma5 ndakafona saizvozvo asi ivo pavakazofona mamashure ndandatosvika ngamwa kuti vakafona musi wemandi ndakafona musi wemandi ivo ndobva vasofona musi wechinda vafona musi wechina ndobva vati makadii ndatati kumakadii ndata sekuru mwana wangu ndiyakudaira foni ndobva vati ndini Conwell ndobva vati ndini Conwell ndiri hanzvadzi yaConwell ndiri kuda kuti murisei muroora maizvisi ivo vaiti munin'ina wangu nhamba idzi vaitsvaga munhu wavanga ari apo ndowangu achitsvaga kuti vachiri kufambidzana nekuti rainiri ndo raishandiswa nababa kune munin'ina wangu achiviga saka raini vakazobata ngavataure chokwadi chakapara right mapedza nawo inanditi maita here mapedza here masvika here handisati fambai ndobva zvadaro amai vakafona vakati ndiri hanzvadzi yemurume vafona vachiti ndiri hanzvadzi yemurume ini ndakadaira ndikati tete makadii zvikati tiripo makadii ndiri tete vekuharare ndikati tiripo makadiwo tete ko tete mazondifonera nhasi kwauyeiko tete zvikanzi pane zvine chinetsa ndikati ko nhaimi tete sinzi kwaberekwa mwana kumba kwedu tete havisati mambosvika chiri dziko tete zvikanzi aiva muroora ndichauya pane zvandiri kugadzirisa ndobva yakata foni ndobva tagara kuma 4 kuma patsi 5 zuva rakunoniwa maodhiva nawo
ndobva yafonwa futi foni zvikati maswera sei komuroora ndikati aswera maswera nditetirai fona maswera sei muroora ati aswera maswera nguva iyoyo foni yakabva yadairwa murume akabva ati ndini Conwell ndiri kuda kuti mutaure kuti inini semusabamnini venyu ndiri kuti ndiri bamnini venyu ndiri kuchengeta here sematiranoita vanhu vanodanana ndiri kubatsira here kumba kwenyu ini ndakabva ndati zveshuwa zvera ndiri kunzwa ndira bamnini zveshuwa ko bamnini zvauya sei zvikanzi taurai nekuti inini pandiri panapa ndina tete vandinavo tete vandinavo vari kuda kuziva chokwadi chandiri kuita kuti ndiri kugona here kuchengeta mhuri kana kuti handisi kuchengeta inini ndakabva ndafunga zveshuwa kuti bamnini ava kubva zveshuwa pakazikanwa nyaya kumashuro zveshuwa vaimbochengeta vachipa chikafu vachidii vachiti kushaya kwandoita dzimwe nguva ndinoda mukadzi wangu ndoda mwana wangu saka vadaro paipai ava ndopa vakadaira ndikuda kuti vanyatsotaura pekuti vari kuda kunyepa kuti ndakati muroi ndopa vakadaira vakati ndina may forget muda kuparadza imba yangu nekuti ndakati hakuna mumwe munhu ari kudanana nemunin'ina wangu kusara kwako iweyo ndiwo ndiri kutoti ndiwe muridzi wemukadzi nemwana wako uya uchengete mhuri yako kubva pazvakazivikanwa nemukadzi wako iwe kuti iwewe wakudanana nemunin'ina wangu haunozochengeta ndobva zvanditaure zvese mandati kana pandinonamata ndinotokumbira kuti Mwari Conwell ngaayatorochi mhuri yake ndopakadaira ndobva tatotanga kutukana vakatukana odhiana ngaaburitse ndio ichatipedzera dare maita basa makorokota pindaiti amai mimi mati ndakafona panhamba yavarume vavo irong nhamba yandakandisingazvizivi nhasingatoziva kuti nhamba dzitonezita mufoni manga musakurumidze zvenyu fambai nekurokota ichitaura kuti uyai nounifomu ndizvo iri wrong number asi kwakaita wrong number uko ndiwo bamnini wenyu vanodanana nomunin'ina wenyu ndizvo yanga isiri wrong number ama mbamainini ndani maiti ndimitete muchida kutsvaga kuona kuti umbo hwakamira sei siko kutukanizana kwamuri kuti vakazonditi ndiri muroi kukava papi pakurondedzera kwavari kuita tanzwa kunge vasi kutaura zvokuti vakakuudzai uroi vakazopinda papa ava vakati kuvari kufamba vachikwira makomo vari kunzi musha iwowo ndowe unofanira kugara munin'ina wavo ndakavabvunza kuti ko wamusha wokutanga here kana kuti watova wechi7 kana kuti wechi10 zvikanzi iwowo mweya ndoko wokutaura kuti ndomusha wavo inini kwandiri kufamba munin'ina wangu ari kurwara ndichibata imimi ndinoda kuuraya munin'ina wangu uyai tifambe tinzwe kuti nyaya yenyu iri papi orit mirai makadaro amai makati maakutaura neuyu bamnini wenyu abvutira ava adzimai akifoni makati okubva musi wazvakazivikanwa nomukadzi wako hauna kuzochengeta chi inini kwandiri kuno ndiri kutonamata ndizvo kuda kuti pamunonamata munonzwa zvakawanda kuchechi aiwa ndakati ndiri kunamata handira kuti ndakaudzwa zvakanambuka ndiri kunamata ndichiti bamnini dai vadzoka vachengeta mhuri yavo vandikukurire chokwadi pavo semataura ataita kuti kutaura chokwadi pamberi pedare asi kuda kutaura zvekuyovererana kana kuti uyu musha wake anawo bopini yavamwe makorokota ndakati ndiri kunamata ndichitoti Conwell chandinetsa ndechekuti munin'ina wangu nemwana uyu mambonzwa nyaya yekumashure yanzi future ndini ndakatenga saka dambudziko randokumbirawo kuna Mwari kuti kuti musha wacho munin'ina wangu ndiye aitawo sei asingaitawo musha murume wake daadzokawo wamuchengeta murume wake daadzokawo wabatsira mhuri yake ari kutorawo mhuri yake kana kuchengeta mhuri yake ndiro pane nyaya yangu tikuudza kuti makazotukana zvakanga zvaita sei pamakakutukana ava vangodaira ndikutuka akubvunza inini inini handisi ndakatanga kutuka mumwe akati pamhata penyu pako samazwi yamairieti mazwi aya nekuti iwewe kumba kwenyu namatira hanzvadzi dzako iwewe dzine mamhepo dzisingaroori zveshuwa kumusha kwedu kutaura chokwadi hanzvadzi dzangu zhinji hadzina vakadzi samunozanira
uyu munin'ina wangu tichionana ndikutaura kuti amai vake naamai vangu tisabvira kuti aite mbereko ipapa amai vangu ndovakamuchika munin'ina wangu ndichitomuona kumba kwake izo munin'ina zochi vakwira dai kurwadza andizana imi hamuna kurwadzwa makazonarasa munhu yakaya kwamuri ndaandatorwadza ndati kutoanyaya sezvaiyei maka imimi ava vakarwadza saka vakaya kudani vaitayo vamuda kubude pachena kana vabuda pachena tofamba tozwa kuti ndini here tikukonzeresa kuti arware andaita zvimwe zvinhu paupenyu hwake tozvainga amaya alright maita basa right regai maita basa tichine nyaya dzakawanda dzimwe dzotoda kuti dzipinde ndinodara kuti nyaya ida haimbofanira kunge yatinetsa nenda nyaya yekuti tina baba vari pasera vane nyaya yatabva kunotonga vakatenda vakabvuma kuti ndipei svondo rimwe chete zvareva kuti kunetsana kwanga kutavanha inyaya yegadzingina kana kuti aminengene vevava ndoari kunzi ndiahanga zvakutorerana varume zvaakuzoita sei asi uyo azotaura wega kuti madna abuda mwananzi ndewangu ndowandichazobuda chete mukadzi nenenda kumuramba zvaita kuti kana amai avanobva vatosununguka kuti kana ndiyai vanga vachirwisa kuti aiwa pamunda atoda kutorerwa musha wangu asi murume ataura wega kuti tabva unotorwa ropa ndopanichaona kuti mwana ndewangu kauti haasi saka ndaidaira kuti nyaya iyi endai munoyanana mogara zvakanaka sezvamataura kuti amai ndovakazouchika vakazoita sei asida kuti isusu ukama hwenyu hwamanga muda kusahwira kuparari asi kuti zvanhasi kumbiranai ruregere muregererana hapana wandikuti uyu ndiwandinobhadharisa kuti iwe wakatukwa mese makatukana zvakafanana asi ndiri kuti endai munogara zvakanaka endai munogara zvakanaka amai sunungurai mwoyo wenyu manzwa baba achipupura vega kuti ndiringomirira kutorwe marokweroko saka regai kuti mamakahakira regereranai moramba muchingofambidzana sezvatanzwa pano kuti pane kahukama kekusahwira karipo zviri kunzwika mai ngoregereranai munoyanana mogarisana zvakanaka kumbirai regerero imbomirai speed mutoredzere handiri kamuteerere instructions maingopfugamawo kwete kuti musati mapfugama tokumbira regerero kudai mumhanye skwimi chikumbirai regerero mimi semunyaga ndimakachikwa mimba mune speed steering atisangana mswa 21 amai aziva kuti ndopano kubudisa zvose mowirirana zvenyu nai hapana pasina kutangira ukama unongotangira chete pezese kuenda kuti baba vasana unenge chete kuenda kunotorwa ropa pane nhau iri kunetsa kumba adzimai vanogona kutofona kana kuti kumatwo kuti ndakuenda kwasista kwacho ndakuenda unozviurayira ikoko ndakuenda udharuweni ndochalenji iriko vamwe vanofona chitaura zvavanoda pamwe vacho handizovadaira havachafona kunhamba dzemurume unofona nhamba dzangu hati munhu ada kuzviuraya hamusirimi saka pamwe memusa kushota vanoshota ndiada kuzviuraya andokumbira kuti vasafone panhamba dzangu plus ndiavasisira sisi musachizira mai kuti ifai aiwa chimirai chikamusa 21 maya atonora mai inyaya yapera kudara